Toda kukwasai mose panguva ino muzita raJesu tichikwasai kuti kwamuri mose ikoko ndinovimba kuti muri kufara uye muri vapenyu. Panguva ino toda kuti tipinde mukati mekutaurirana pamusoro penyaya iri pamberi pedu yekuti tikurudzirane kuti tishandire Mwari, uye panguva imwe chete iyoyo tizive kuti zvakakosha kuti titange kana kuti kutora the first step yeupenyu hwega hwega mukati meupenyu. Tichava nenguva yekuti tinamate tozoverenga shoko zvishoma tonamata zvakare. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai panguva ino, mati panguva yekuti taurirane nekukurudzirana shoko renyu. Tibatsirewo Mwari patinozeza dzimwe nguva kutora the first step. Imi Mwari ivai mubatsiri wedu, totenda zvose muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Toda kutenda Mwari nenguva inei kuti tawana nguva yekuti tigoverane shoko ravo. Nhasi toda kutaura pamusoro penyaya inonetsa vanhu vakati wandei, kusanganisira neni, yativhiringa mukati meupenyu hwakawanda yekusatanga zvinhu nekuda kuti tinotya. Muchaona kuti vanhu vakawanda vane maideas avainawo mazhinji ezvekunamata kunyangwe nezvekubatsirika mukati meupenyu huno. Vanhu vakawanda vane maplans avakanyora pasi, even maresolutions mukati megore richitanga avakanyora vakaisa pasi kuti vampa mapepa, vamwe mumalaptop, vamwe mumafolder. Tikavhura malaptop evamwe vanhu ane mafolders are so rich. I know kuti pane maschools akawanda vane madevelopmental plans avainawo ekuti chikoro chakadai toda kuti chivake chakadai, so tiite world class yakadai. We are full of ideas sevanhu vanorarama panyika panapa. Varimi vakawanda vane nhingirikini pfungwa mukati mavo mune maplans akawanda ekuti dai zvaiva mupfungwa dzavo zvaiswa apa zvongweri kana zvakungofamba. Dzimwe mhuri kana kuti nyika dzingadai dzisina nzara, maministers, mahurumende nezvimwe zvakadaro, vanhu vane maplans avainawo. But uchaona kuti maplans iwayo mazhinji, vana vechikoro vamwe vanotopractice, ndoda kuva doctor, ndoda kuva zvakati, but come implementation unonyatsoona kuti pane bit of a challenge. Dai zvaiva mupfungwa dzevanhu nezvaiva mumusoro yedu, nezvatakaisa pamapepa, nezvatakaisa mumafiles, nezviri mumafoni, dai zvakanga zvakaimplementwa kana kuti zvakapinda mukati mekuzadziswa, tikadai tisina nyika yatiinayo nhasi. Toda kumboverenga this chapter, just read one verse, then we deliberate on that, we pray. Chapter 14, Exodus, verse 14, Exodus chapter 3. Note, and God said to Moses, I am who I am. And he said, thus you shall say to the children of Israel, I am who has sent me to you. Moreover, God said to Moses, thus you shall say to the children of Israel, the Lord God of your fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob, he has sent me to you. This is my name forever, and this is my memorial to all generations. Go and gather the elders of Israel together, and say to them, the Lord God of your fathers, the God of Abraham, of Isaac, and of Jacob appeared to me, saying, I have surely visited you and seen what is done to you in Egypt. Dai Mwari vangakomborera kuverenga kwezwi ravo. Ndoda kuti shamwari dzangu, hama dzangu, panguva ino tikurudzirane nemashoko ari pana Exodus chapter 3. Bhuku raExodus ibhuku rinotsanangura kushanda kwaMwari achibatsira vanhu vake. Ndinovimba nekutenda kuti zvainge zvakanaka kuti tiwane inspiration from this book, kuratidza kuti kunyangwe makore 400 akapera vari mucaptivity, God visited his people. Mwari akavimbisa panguva yaAbraham seruko zvikanzi vana vako vachaenda mucaptivity asi ndichavaburitsa. Toda kuti titore pfungwa yekuti no matter how long it takes kuti vana vaMwari vanga vari mucaptivity, no matter how long it takes vana vaMwari vachirwara, vana vaMwari vachitambura, no matter how long it takes, there is always a time when God will visit his people again.
Bhaibheri rinoti iro pakapera 400 years dzichipera, Mwari akashanyira Israeri iri mukati meutapwa kuEgypt. No one had a clue yekuti kuchabudiwa. But Mwari mukuziva kwake nekuronga kwake akazvironga kuti nerimwe zuva achavashanyira, as he promised kuvadhara vane zuva. So in this scenario, or in this issue yatiri kuverenga nhasi, hatimbosiyai zvese zvimwe zviya, but hatiyeuchidzanei kuti conversation iri kuitika around the burning bush. Moses aona gwenzi richipfuta. Paanoona gwenzi richipfuta, Mwari anotaura naye. Ane zvizhinji zvaanobvunza nekutaurana naMwari. Raitaura ndabva kudenga, vanhu vangu vari kuchema etc. Hatimboisiyai nyaya iyoyo for today. But ngatibatei pfungwa yekuti iyo pasemu nzvimbo ipapo, Moses is asking questions because he felt inadequate. Kuti anotora task yakanga iri kumberi kwake. He knew kuti it was not going to be easy. Egypt was not one of those countries or empires that waingosvika oti Mwari vataura, because you remember kuti musame chapter ndo mekudonhedzwa nyoka kavo. They would not give up without a contest. They would contest each and every decision, especially that comes with a foreign. Vaibhilivha kuti ivo kana vakakundwa nerumwe rudzi, zvoreva kuti Mwari wavo akundwawo. So besides nyaya yekuti this was a political or economical issue yakanga iri at stake, the major center yenyaya yanga iri vaifungiza kuti it's a religious war yekuti Mwari wavo hafaniri kukundwa naMwari, especially when hapra. Saka conversation inoitika muchapter 3 nemaincident anoitika muchapter 3 akati wande yekuti each incident is a sermon on its own. But today we want to zero around the burning bush. Pari kubvunzwa mubvunzo uyu, Moses ambobvunza mubvunzo wekuti ndinani kuti ndiende ndinobudisa vana veIsraeri. VaHebheru they have been in captivity for years. Ndinani kuti ndinovaburitsa? Because he felt very inadequate kuti aite task iyoyo. Ndoda kuti nditi kuvana vaMwari, vazhinji vanhu vakadaidzwa naMwari. Pese pavakadaidzwa, they did not accept call yaMwari because they felt adequate. Pese pavaidaidzwa vaiona vadaidzirwa task iri always above them. But hatifambe nenyaya yedu, Moses anobva ati handina chandinacho, munoziva ndinokakama, all these words munaziva around this. But pfungwa yandoda kuti tibate muzuva ranhasi ndeiyi. Moses anoti manditanangurira ndazvinzwa kuti muri baba vaJacob, muri baba vaningi, muri baba vaAbraham, muri Mwari zvese ndazvinzwa izvi. But vanhu ava kana ndasvika kuti vachakumbira zita, kuti zita raMwari akutuma ndiani? Munoziva kuti nyaya yezita raMwari rine nhoroondo dzakawanda mukati meshoko raMwari, but we can quote one incident. Panotaurwa zita raMwari naJesu ari muGetsemani, vanhu vauya kuzomusunga, vanhu vanowira pasi. So zita raMwari kana kuti kudanwa kwezita raMwari, even mukatarisa Paul achinyora kuna Acts chapter 4 verse 12, anoti hatina rimwe zita ratakapiwa panyika pano ratingaponeswe naro kunze kwezita raJesu Kristu. Zvona kuti muzita raMwari mukatarisa vakomana pavaifamba vachidzinga madhimoni, vaiswetaura kuti nezita raJesu nokumbira kuti zvidai. Saka muchaona kuti zita raJesu kana zita raMwari rine power yarinaro rinotori muzita racho. Saka Moses ari kuti pandichasvika kuvanhu vari uku, ndinovaziva vanhu ava vachada zita, ndinovaziva vachakumbira zita rekuti iwewe since wataura zvese zvaJacob tazvinzwa, zvaIsaac tazvinzwa, zvaiyeyo taanzwa mazita ese aya, but imbotisira zita raMwari wacho wauya naye. Ndinovanakidzwa nemhinduro yaMwari. Mhinduro yaMwari inotiyo, kana wasvika kwavari vanhu, enda unovaudza kuti ndichava ndiye handituma. Zvichireva kuti zvandichava ndichava ndiye wandituma, ndo zita raunofanira unovaudza iro. Vamwe vanodunungura vakatenderera pazita iri vanotivo, ende tinozviziva semaKristu tese kuti kana tichitaura pamusoro paMwari, Mwari ane mazita akawanda, Jehovha Nisi, Jehovha Jire, Jehovha.
vane mazita akawanda Mwari aina. But mukati merwendo urwu ndinonakidzwa nekuti tikatarisa mukati meshoko raMwari muchaona kuti pane maincident ari isolated pakashanda zita raMwari. Paishanda zita raMwari ari isolated, there was need for just one name of God to be mentioned. Farirai baba. Because the incident was one. Yanga iriwo yega. So yanga isikede kuti padonzwe mazita ese aMwari okandwa, because God's name is so powerful zvekuti one rikadanwa rinoshandura chimiro chemamiriro akaita zvinhu panguva iyoyo. Saka Exodus, the journey itself, ranga risiri an event. It was a process. Yaida kuti yaitora nguva from one point to another. Remember kuti journey yekubva muEgypt kuenda kuCanaan was so short in terms of looking vakatarisa sevanhu, but it took 40 years for them kuti vasvike muCanaan. Nemamwe mazwi, we did not need just one name raMwari, because my incident aisanganikwa nawo nevanhu vaMwari as they journeyed on for 40 years akanga akawanda. So as much as we say that God is everywhere, God is omniscient, God is omnipresent, one name was not enough because the functions were so many. Saka zvaida manje kuti Mwari paari kutaura achitiye, what did God really mean? Paanoti ndichava wandichava ndiye andituma. Unovaudza izvozvo Moses, gather the elders, vaunganidze uvaudze kuti wandichava ndiye wandituma. Iye baba Mwari wamababa wamadzibaba enyu, Mwari waJakobho, Mwari waIsaac, Mwari waAbraham, ndiye watita sei? Chandinodira vaHebheru vaiti pakataurwa mazita emadzitateguru avo vaidzikama, vaibva vati chiregai tinyatsodzwa because zita revadhara rapinzwa. Saka kupinzwa kwevadhara kwaivaratidza kuna Mwari wavo kuti yezvo kwakutaurwa pamusoro paMwari watinoziva wevadhara vedu. It's unfortunate kuti pamazuva atiri kurarama kunyange vaMwari vakataurwa vemadzibaba edu, dzimwe nguva generation yanhasi we even question the faith of our fathers. But handipo pane nyaya yangu nhasi. Nyaya yandinayo nhasi ndeyekuti vana vaMwari, Moses anoudzwa naMwari zvikanzi ndichava ndo wandituma. Nemamwe mazwi Mwari vaidaidza kuti ivo vaimuudza kuti nhasi enda unovaudza kuti rwendo rune marebero harumakaita hamudi zita rangu hani. You need a lot of names dzangu. Where you need me to provide, I'll be the provider, Jehovah Jireh. Pamuchada kuti ndidai ndichange ndiripo, zita rakati ndichange ndiripo, Yahweh ndichange ndiripo, pachada kuti gungwa ritsemuke ndine rimwe zita richafunction ipapo. So Moses aiudza vanhu kuti you will see my names in function as we journey on. Ana vaMwari takadaidzwa naMwari nguva dzakareba. Mukati meupenyu hwanhasi hwatiri kurarama muchaona kuti pane projects akawanda akafungwa nevanhu mukati menzira, but unfortunately they wanted all the answers paChigwenzi. Mwari ari kuti aiwa shamwari Moses, hatipindure mibvunzo yese paGwenzi. Aiwa Moses, hatikapindure mibvunzo yepaRed Sea paChigwenzi, because hausimuke nemibvunzo yawinayo, because hausimuke nekuda kwekuti uchada futi kuramba uchibvunza mibvunzo around the burning bush. Gwenzi nderekuti bedzi Moses ndikudze kuti waakufana kusimuka kubva muno kuenda kunoburitsa vanhu. Zvichaitika muroad, you will see God in function. Saka chienda kuvanhu vako vari kupfumidzira kuti vachabvunza mibvunzo,
unovaudza kuti kwanzi naMwari muchandiona zita rimwe nerimwe, muchariona apo tinenge taakufamba. Shamwari dzangu maKristu, taakunonamata nekupendeka. Ndoda kuti ndikuchallenjeiwo mukati menguva ine kuti maKristu akawanda mazhinji takazvinyima mamiracles anobva kuna Mwari nekuda kwekuti we did not take the first step. Hatina kusimuka patakagara. We waited and we are waiting for answers. Takagara paChigwenzi, purpose yepaChigwenzi ndeyekuti Moses, come hither, I want to send you. But unfortunately, we have interrogated God for years, still seated paChigwenzi. Vanhu vakaisa mabusiness plans avo pamapepa, vakaisa mumalaptop, vamwe vakaisa mumafoni, vamwe vakaisa mumafolders, vamwe vakaisa paper. Mwari avaratidza kuti you can move from here to Canaan. But vanhu nekuda kwekudhauta kuti kumberi kwakamira sei, they are still glued to the burning bush. Mwari obva ati pane zvimwe zvinhu zvisazopindurwa panapa, pane dzimwe nyaya dzisazopindurwa panapa, dzisingade mashoko dzinoda kuona. Inzwai maKristu, dzimwe nguva takanyanya kugara panzvimbo imwe chete, takagara panzvimbo 1, tikamira ipapo zveishuwa Mwari akatombopenya kwatiri, akatiradza. He inspired our thinking, he inspired our business minds, he inspired our political, he inspired government, he inspired individuals. Takagara saizvozvo, akati inspire for certain great ideas, but unfortunately we glued ourselves to the burning bush. That we did not take the first, second and third. We did not go on the journey. maKristu akawanda akatadza kuva maKristu nekuda kwekuti vakaramba vakagara paizwi rakatanga kuuya nekupenyerwa kwavakaitwa naMwari. Vagara ipapo, they sat down and started throwing answers vari paburning bush. Yet vana vaMwari, there was a miracle waiting for them in Egypt. There was a miracle waiting for them at the Red Sea. There was a miracle at Mara. There was a miracle at Elim. Miracle vachienda vana vaMwari paSinai, papaine miracle. If they could have just waited and stayed vakagara paburning bush waiting for answers kuti dzibvoko, then tozotanga rwendo. Up to now deliverance could not have come. Tokumbira maKristu anasi. I know kune maKristu mazhinji ekuti pfungwa yakatokupinda yakanga yabva kuna Mwari, but I did not take the first step. I was always asking, saka ndikatora ichi apa chazoitwa sei, apa ndikatora ichi apa chazoitwa sei. maKristu anhasi anomirira kusimuka kana apiwa mhinduro dzese, anoda kurota kwese. Even here Moses was not even shown Canaan. Haana kutomboradzwa kuti uchaita kudenga iwe, Canaan yepano pasi hauzoipinde. But by faith anongozi naMwari, chienda unovaudza, ndo mhinduro yakasimudza Mozisi, enda unovataurira kuti wandichava ndiye wandituma. Inzwai vana vaMwari, it's unfortunate kuti sevana vaMwari dzimwe nguva tinomirira zvakaitirwa vamwe. Problem yako nemamirira yakaita iwayo, when God wants you to exit, to take your exodus, don't look upon someone zvakaitirwa mumwe. You have your own issue inogadzirika waakufamba. Mibvunzo yese vana vaMwari haipindurwe paChigwenzi. Mwari ngaatipe simba rekuti pavanotidana tisimuke. That first call, nyaya yekutsvakwe Chigwenzi, moto papo paChigwenzi, it was just an issue yekuti tisvike padhuze. Vhangeri ratakaitirwa mumachechi, vhangeri ratakaitirwa muupenyu, vhangeri rakapinda muziyo, ranga risiri rekuti ndo pachaperera nyaya. God wanted you to start on a journey. Kuti chitanga rwendo munhu waMwari. Now I want to show miracles as we move. Pane vanhu vakawanda vanoti ina asati amboona miracle yaMwari, asati amboitirwa zvakadai. Aiwa munhu waMwari,
dzimwe nguva, ndati dzimwe nguva, not always. Dzimwe nguva Mwari vakatopenya, ndobva vakuudza zvese, ndobva waramba wakagara pamakwai aJethro. Ukati gwenzi rapfuta, ndichamirira zvakare another instruction. Inzwa munhu waMwari, miracles happen as we move. Take on your exodus. Pane vane mabusiness ane pfungwa dzakawanda, vanoti vanomirira kuti regai tigoona kuti ikonomi yacho ichaenda nekupi, zvichamira sei. Otoona 2 months dzapera, 3 months dzapera, haona kuimplementa. Otonzwa ndiJuni kau atosvika, ode November, gore ratopera, wakutonyora zvimwe zvegore rinouya. Chii chakaitika munhu waMwari? God gave you the idea, but you search for new answers paburning bush. Pane zvikoro, I once worked as a chaplain somewhere. Muzvikoro unoona vanhu vachinyora manhingikini akawanda, variku pavanenge vachinyora ukazotarisa zvaaitwa hapana. Why? People were waiting for signs yekuti nguva yacho itange yanyatsokwana ndikozoita chakati. I worked somewhere in this world where ministers would sit down and project their issues. Vombodziisa mukati memafiles vovhara, vochichimbomira itiona kuti the first 6 months zvine zvakamira sei mukati menyika. Those things rotted and gathered dust in the files. Why? Because the first step was not taken. Vanhu vanomirira mibvunzo kuti ipindurwe yese paChigwenzi. Pane namai nanababa vakaita zvikuru zvavakaronga zvekuti vainyatsoona kuti this is a multi-million-dollar project, but it gathered dust and rust. Vakamirira kuti Mwari tipei kuti tione kumberi uko kuti kwakamira sei. Munhu waMwari, Mwari haapindura mibvunzo yese paChigwenzi. All our answers come in stages. Saka Mwari mati ndiita sei panapa? Enda unoudza Faro, ndichadai. Mwari, vanhu vatobuda paya pazorwa ropa padoo, vatobuda vapa Red Sea, zvikanzi patoita usiku panapa, kumberi kwaita mvura, Faro ari kuteera mumashure, zvikanzi aiwa ndo imwe mibvunzo yamaibvunza uku yatiri kutaurira iyi, ndo mhinduro. You see God in function. Faro anodisappear muRed Sea nemvura. Mwari anoziva kurayira nature. Zvasikane kuti zvitsanangurwo, because vana vaMwari, Mwari akagara nesu pasi kuti tsanangurira kuri kuenda rwendo urwu, vamwe tinodzokera kumashure. But Mwari anokuudzai kuti ndichava nemi, Moses ndichava newe. Saka patiye tichifamba manje, you will see miracles. Toda kukurudzira vana vechikoro vakambofuka kuti rega tidai, ndobva vati aiwa toda kumirira kunyatsoona kuti kunenge kwaclear here kunzi munhu waMwari makuti eupenyu apere. See God as we move. Take the first step. Mibvunzo yese haipindurwe paChigwenzi. Simuka munhu waMwari, simuka mwana, simukai mai, simukai mbuya, simuka Zimbabwe, simukai pamakagara ipapa. The exodus has to be taken. Exodus kana ichinge yatorwa, mibvunzo mizhinji ichapindurwa muroad. We'll see God's different names in function. God's name is revealed in function. Saka usaramba wakagara paChigwenzi, simuka tiende. Usaramba wakagara paChigwenzi mukomana, simuka tiende. Kana Mwari akatombokupenyera, zvinoreva kuti the road was sure and you would meet the miracles as you go. Kai nditi kuvanhu vaMwari, pane vanhu vanoita mamiracles anosurprise vanhu. But let me engage the church and my friends. Nehama hazvina basa kuti uri musavadha unopinda chechipi, asi chandoda kukuudza ndechekuti by faith kana Mwari akuti simuka, simuka, because ukasasimuka you are robbing yourself of miracles that should have happened or happen along your exodus. Mwari vatibatsire, mibvunzo yese haipindurwe paChigwenzi, imwe ichapindurwa tava murwendo. Baba vedu vari kumusoro kudenga, komboreraiwo vana venyu pavanosimudza maoko vachinamata pamuri. Dzimwe nguva makatipa mavisions akakosha mukati meupenyu, asi nekuda kwekuti takadhauta taida mibvunzo yese panguva imwe chete,
Mwari tinokumbira kuti mungatiregerere kuti simudzirei titore the first step in faith. Tokutendai muzvose muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Opfumaindi fambenemi sezvakaita Inoki mubate ruoko rwangu nditaurirane nemi kana nzira yoshaikwa ndibvume ndifambe nemi handingambofambi ndega dutu riri kuvhuvhuta mirauya kateiwa wavengiwa vanondiedza ese aya matambudzo tenzibvumaindi ndifambe nemi kuti mandipazororo zvepasizvi zvinowanando ini ndozofamba nekushinga ndotakura muchinjiko dakara ndione Zioni tenzibvumaindi fambe nemi dakara ndione Zioni tenzibvumaindi fambe nemi dakara ndione Zioni tenzibvumaindi fambe nemi dakara ndione